Moto unotyisa waparadza Orphanage kana kuti imba inochengeterwa nherera kuchipinge, izvo zvasiya vana vakawanda vanotambura vasina kana chinhu. Mhuri yeZimbabwe, ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Moto unotyisa waparadza zvachose musha wenherera kuMount Selinda Orphanage iri kuchirinda, nzvimbo iri kuchipinge muZimbabwe. Moto uyu wasiya vana 16 vanotambura vasina pekugara, mbatya kana chikafu. Mashoko atiri kutambira anoti moto uyu wakatanga apo mwana akabatidza kenduru mukati mewadhiropu achironga mbatya. Moto ukabva wapararira, izvo zvakaita kuti zvinhu zvose zvisare zvangova dota. Vekudzima moto vakanonoka kusvika kuti vadzimure moto uyu, izvo zvakasiya nherera idzi nevachengeti vari munhamo. Vana vakawirwa nedambudziko iri vanosanganisira kamwana kasikana kane mwedzi 3, vana 5 vane makore 2 kusvika 5 okuberekwa, nevamwe vanosvika makore 22 okuberekwa, nemuchengeti mumwe chete ane makore 31. Kurasikirwa uku kwachinja upenyu hwavo uye vanoda kubatsirwa nesu. They need our help more than ever. Veruzhinji vari kuita hurongwa hwekupa rubatsiro rwembatya, magumbeze, chikafu nemari mukusimudzira upenyu hwavo.